Hallelujah, hama dzinodikana. Regedzai, I just want to give an advice. Probably I might not be the right person to come out with this advice, or probably this advice might not be the correct advice. But I believe ndikataura mumuno achanzwa. This is an advice to Advocate Nelson Chamisa. Proverbs chapter 15 verse 22. My Bible reads, plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed. Advocates, we have a prophetic we have got a prophetic utterance yakaprofitwa, or that was uttered in 1998 by Cindy Jacobs about the revival coming to Zimbabwe, about how God is going to revive the economy, how God is going to revive the politics, how God is going to revive the church. So this revival is coming in three dynamics. The first dynamic is the economic dynamic. The second dynamic, it is the political dynamic. And the last one, the spiritual dynamic. And this revival, it is happening in this nation. There is a great army of intercessors that the Lord has raised in this season for the fulfillment of 1998 prophetic utterance. But we need to operate with wisdom and knowledge. So this is my advice to Advocate Nelson Chamisa. You are an agent of the movement in this nation. God has ordained you to bring revival in this nation. Mwari avasha chisiri kuzivikanwa na vanhu. Mwari avashande vega. Mwari vanoshanda na vanhu. Mwari zvavanoshanda na vanhu vano involve vanhu ma affairs ose. Kosei Mwari vakada Mary kuti atakure mimba ya Jesu iye ari Mwari. Vakadi kungozviita vega. For with God all things are possible. But why did God choose Mary? Why did God use John the Baptist to prepare the way for the Lord? Why involving man? My advice to Advocate Nelson Chamisa. Panyaya ya Shabangu. Makesi zakaita siwayo akazoitika mangwana. Musaverengere. Chabangu paakatanga kuita recall ma MPs ekubulawai. Mungadei makato zvigamuchira. Paiti ndini interim secretary general of CCC. Mungadei makatobva matonyora tsamba kuti ichokwadi akanga ari secretary wedu, but tamudismissa immediately. You were not supposed to wait kuti arambe achita gwakumkwakwa achita zvari kuda, because vana Chabangu, these are the agents of the enemy. Vana Chabangu, these are the agents that has been sent by the enemy to destroy the hope of the people of Zimbabwe. But tell you what, God has also raised a standard and raised people and raised an army to counter the people like Chabangu. So Advocate, mangwana pakamuka vanhu vakaita sana Chabangu, don't wait for the next day. Garai pasi immediately. Nyorai tsamba. Dai makanyora tsamba. Izvezvi so pasina zvese zvakaitika izvi. But well, we thank God for all things works together. The other thing that I want to help you, Advocate Chamisa, vanhu vanoti vakamboenda vanabiti. Isusu ndo basa redu, tiri mafundisi, hatirambidzwe kutaura vanhu. Tinotaura vanhu nemazita avo tinomataura. Vanabiti vakamboenda. Mazuva atsvangirai vakati akundotanga dzedu vakandotanga dzavo.
nana weushimengube vakandotanga dzavo zvadhakwa vari kwavari ikoko ndokubva vadzoka vakajoina CC vakatombojoina ichinzi MDC what alliance what they came, but pavakadzoka, I want you to note this very well, havana kusiya vision dzavo. They came into CC with their little structures. They came into CC with their vision. Vanatokozani kupi icho chimoyo chiye chekuti ndinotomboda kuita president chinotorimo mavari muna weushimengube chimoyo ichocho chinotori mavari. Whenever people come and they go, vakazoda kudzoka, vanhu vanofanira kudiwa vari kwavari ikoko. This is my advice to Advocate Nelson Chamisa. We don't want to continue running in circles. Achida kuita merry-go-round. Mwari zvavanenge vakatoronga kutoti revival is coming. A great new Zimbabwe is coming. But it's up to us to know the endless say for a new great Zimbabwe to come. Zvekuti Mary dai akatoramba ipapo akati handide zvamai kutaura izvi. Mwari vakade vakatozotsvaga mumwe munhu, mumwe mukadzi nekuti Mary waramba. Handiti muri kubabatisisa. Saka ndinoti batsirane tinzwisise kuflowa kuri kuita Mwari munyika ino. Vanhu vanouya vozoona kuti zvinenge zvakudhakwa voenda vondozviita maprezidendi kwavaenda ikoko. Vozoona kuti kwavaenda zvadhakwa regedza tidzoke. Vanodzoka, but vanodzoka vaine mastructures avo. Vanodzoka vopinda vaine mavisions avo. Vanodzoka vopinda vaine vanhu vavo vanotovati mapresident outside. I will give you a very good example. Ndikada kujoina church yemumwe munhu kana kuti yaProfet Makandiwa kana kuti ndiri bishop, ndinotoziva ndiri bishop. Kana ndisina Mwari akazara, ndinotopinda imomo nevision yangu, ndototanga kutogadzira vision yangu ndirimo. Vanhu vagotadza kuzviona. Tine vanhu vaMwari vakatanga maministries, but vakaitwa infiltrate nemamwe mafundisi, vakandototanga vision ari muchechi yemumwe. Kwakuzoyeuka chechi yatsemuka. Vanhu vaenda, vanhu vakatanga navo vaivimba navo vaendwa navo. This is the same thing that even happens in the political arena. Advocate, vanhu vanenge vaenda ngavaende vakadzoka vagamuchirei, but vadei manje vari kwavari ikoko. Zimbabwe, we are not broke with the talented, gifted, anointed people. We still have a generation that God is raising. Iri kutoda ma positions iwai. Auya Advocate akaenda mutendere kuti aende ngaazodzoke, but madzokero acho ndiye kungomudawo semunhu watakamboshanda naye. Ndoda kukuimbisai mhuri yeZimbabwe. A great new Zimbabwe is coming. God has raised an army of intercessors. We are interceding for this nation. And tasarwa nepakadai padikidiki. Pakadai padikidiki. My by-elections are kuya. You see, kuti vanachabangu vakatengwa imbwa dzavanhu idzi. Ishokoro mando zvarinotaura kuti imbwa. Mukaona vanhu vachiita maikiro akadai ana shabangu imbwa dzavanhu. Pauro anototaura Timothy, ngwarira kunze uko kune mbwa dzavanhu. David anototaura futi zvekare akati, Mwari tarirai ndakakomberedzwa nembwa dzavanhu. Saka you need to be very careful, Advocate, kuti vakakukomberedzai vazhinji vacho havazi vanhu, imbwa dzavanhu. God bless you.